moyo wangu wazi za kufira Zimbabwe. That should be destroyed. Okay. It can be destroyed kana vanhu vanyatso ziva chaizvo chaizvo. The problem is that munhu akamira apa hamuzivi, hamusati mambo muziva. Angotaura kuti ini ndakazoita zvakati, ndini ndakadai, ndini ndakazodai. Maiwe! Vanika ivava vasikana vakadzava. Maiwe! Ndovanenge vava pambiri. Komrade Khumalo! Are you not doing the same? You know, you just a few minutes ago you were saying, are you not doing the same? And this road, as in the truth. Because verse Ibaba, Kwatiri Pakuenda ku revolution, Kuenda Kunigari, the only person I salute, and the one didn't know, kuti, I will respect him. It's Shadrach Chipanga, who was my commander. Kanaka Uyapa, did not regard the capacity, because he was my commander, Shadrach Chipanga. Numariano Vagum Comtari, Ano Vakupi, Vanuergum Tora Sani Sani, I don't even care. I respect him because he is the person akandiita lead. Kuenda kugana kudzoka muno. That was the person akandiita lead. I respect Vanana Noel Mukono. Nana Pesintini orodzo akafa Pesintini. But I respect Pesintini with the job, with the responsibility akangaita nebasa rakadi. Rakaita rekuumba. Vanhu rokupa vanhu line yekuti vasunungure nyika ipi vamwe vazhinji zvino so if you ask about a percentage avatauri nezvake they cannot even say any kana ukabvunza even Felix Rice Santana kuti vabvunze kuti Felix Rice Santana anga akamira sei hakuna anodi vanotaura Zia zvakataurwa na vanhu varike kuti vomafikizolo ndovanenge vakuzikana vanhu vakauya nezuro asi munhu akatangisa akave anokupa ruzivo rwekuti uzive kuti nyika ino inofanira kurwirwa isunungurwe isunungurwe ipiwe kuvanhu vatema vanhu vatema vakugara pasi vega pachavo kuti no ngatichitsvangai chi malida Chaiwo chaiwo ma leaders anosuno anotungamira nyika ino handi vanhu vanofana kuva izvozvo but tinotungamirira vanhu kune madzishi handizvo vanogara